Hello everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Tisingakangana kutenda vari kusubscribe ne vari kushare each and every day. Our channel is growing. Tisingakangana kutenda futi team rangu rinopasa kuma construction companies kana mune urongwa maparties munotaura nawo wokuitira munyati wacho. Namba dzavo ndeidzo dziri pascreen idzo. Vano provide sadza nema cheap prices kuma construction companies. Kana company yako isingakwanisa kuita se provide chikafu kana akawanda vanokwanisa kuita se kukuigirai. Kana uri munyowani panapo usati wasubscribe, please subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zvinopisa zvega zvega. Right, pane nyaya ndayanayo, nyaya inopisa manje. Guys, ndaifunga kuti beef iri between Voltz na Voltz handiri kufeka kana ndezve masase evanhu, but right now ndine zvandakutanga kubhiliva nezvandakutanga kuona pakubva pane nyaya ishi. Uyo ndi Voltz akangonyora tweet yake akati chemata mavhaseka apa mukuru vari kubackground avo vari kuita se vari kutoratidza kuti dama racho vanaro, saka apa tamirira reply ya Voltz. So the voice is now yours in the comment section. Motiudza kuti izvi zvichapera here kana kuti zvagara zviri real, zvingori natural ku entertainment industry. So the voice is now yours in the comment section. Let's talk.